and I'd choose you in 100 lifetimes. Yo. Zvine ndangamba zvone ndizotori ndikopfa ndikoribwanga maanda unangiwa vatu vachifuma kadzi vodaranga mara ananga nne nahone achikotobva kure kure achitopera mashango manji abi ajena kabhanda yabusedhakani achikodera nne zviyamba rufuno ende zvimwe zvine ndazviliwa ngahaye nezvori rufuno rwawe aruperi mbiru kana icho nechinhu chine ndachifunesa ngamano ende zvimwe zvine ndingandova ndamba ndizori ndiyamufunesa ngamano. Every breath